morning, guys. I am going to say, guys. How are you this morning, guys? Guys, how are you for Africa? Africa, but say guys. I'm comments ask without even getting comments in. Oh, my network. Team Africa, do UK, Team Africa, do UK, actually. Team Africa, I'm sorry, my comments here and it's because I'm on ask Buddha. Ask Buddha, my comments in. Comments in ask Buddha. Ati kutaridze kuti ndo UK. Chiona. Pane muimba yandoona inogara kofini panze. Ndoya kudanyadzisa makutaridza iyoyo. Panogara kofini panze yakasungirikwa pamura renge rakasungirikwa pasaidi pechimota bike. Ndiko ndoiona mota iyo. Onai guys. Ina nditsona makomeza si onai. Mina ndinyatso kuzomira imona. Onai kofini. Onai kofini. Ndikaenda nyatsofamba shoma nyatsoona ona ikofini ndikafamba shoma nyatsokuona ona ikofiniro guys marona kofini rinogara panze amuti kofinira rakaiswa pasaiti pechimota bike kofini marona guys manje makomezi yanisi kumaona marona kofini here guys ndichakutaridza futi haisi ana manokore how are you at least ndaona comment yako hanzi vanhu vakawanda havasi kutomboona vanhu vakawanda havasi kutomboona manikikiri manotifications and asi ndizuka ari kudaro zuka ndingati chiko algorithm yazuka iko zvino akareducer everything on everyone. He reduced everything. Zvese kuma comments cheko akareducer visibility vanoona vanotera page cheko vanozoona live after amugoni kufollow waka1 amene kuti ari kushamisa sei vanoona ama comments cheo chero kaenda ku page ripi kana kuti ripi ka comments chero munaita 5 aita live yake 5 hours kana 10 hours awani ma comments anosvika 1000 anobvisa ma comments unotoona pane ma comments 300 200 anomaona ndo zvari kuti akareducer visibility yake. I don't know kuti whether he's working on something kuti ari kuita sei saka majority akabvisa iyo ma notification buttons vashoma vanawo vazhinji manoti akabvisa haioni chero anayo iri activated ichitaridza kuti yakaactivatwa but haoni anozoona after kana atonosecha. So I don't know kuti iwe yake yekuti areducere vanhu mari here kana kuti iwe yake yekuti aita sei I don't know. Amen. So kuna timu muri ku Africa ndo ku UK yuko kwatiruko iyo ndo UK yacho mazwa iyo ndo UK hakuna chimwe yamuri toona iyo ndo UK dati munyatso kuziva tichapinda muzvikona muchiona dati munyatso kuziva iko zvino dziri makuseni kuma to 8 ndika it's to 8 right now it's to 8 mangwanana nhasi aiwa haisi nyaya yekuti haisi nyaya yekuti ndiriko muone kudotaridza vari kuAfrica vaone UK yacho inini zvokuti ndiriko wagara muzviziva wani kutoti vaone UK yachona iyoyi UK anoti handizivi UK unoionera pano unototaura kuti ndoiziva unotaura kuti rodi dzacho dzakadai unai roundabout ndo roundabout murikuiona iyi chiseku ichi ndo roundabout ichi hai lerato zviri sei miss you so much lerato ichi ndo roundabout iyoyi yamukuona murodhi ndo parking idzodzidzi ndo parking idzodzidzi mukawavotaura paya musati kwaya hatizi munototaurawo kuti takazviona hakuna parking iri murodhi ndo parking dzevanhu vanotogara padzimba ipapapa vakatopaka mota dzavo so ndo parking yavo iyoyi
Saka muri kuona tikana dzakazara pamalai muri kuona pamadhotsi white apa light escape muri kuona pamadhotsi white apa mukati memadhotsi white imo mune tea ndo maunopaka so anomona vanogara uku ava vanopaka vanogara uku vanopakawo uku saka road inobva yasara ndeye pakati iyo pakati ndo road inobva yasara so road kana makaita imimi guys dzinopesana here mota let's say pese kwakazara mota uko dzinopesana here mota iri kubva uko neri kubva kumashure kwedu hadzipesani hanimaona hadzipesani because dzinotoroverani kaspace kanenge kasara saka zviri kuita iyo amaona kuti iyo iri kuuya iyo dei kune iri kubva kumashure kwedu uko atanga kuona iye uyu kana tari kumashure uko anotombomira pasaidi otsvaga pane patimopaka pasaidi kuti umwe atanga adarika iye ozodarikawo ani muri kupausisa dzikandosangana ndezvikangoitika kuti kune mumwe tari kuya kumashure kumunyatsokona ndokureva umwe anotopaka kusaidi anotsvaga parking side omira ovhurira mumwe kuti atanga apinda iye ozopindawo ndo UK yacho yoyi animaona ndo UK yacho yoyi imbwa idzi dzamuri kuona idzi imbwa idzi see that dog imbwa yamuri kuona nemukadzi uyu inodogara mba hakuna zvokuti kwa kenohe chichi yekusambwa mbwa idzo dzinogara mba vanogara nadzo mumba mavo mbwa dzavo vachigara nadzo mumba mavo mbwa dzavo izvozvi yabuda kuseni ndofunga ya timetable yekuenda kunodi kutoilet yoindiswa yonoita tsvina dzinotogara dzovata pambeti ndanonoka ndenda kutaridza zvaitika apa ndanonoka ndenda kutaridza dzotoendeswa kutsvina dzinoita tsvina dzodzoka dzinogara mumba imumu hameno kuti dzozogezawo here kana dzigese here asi mbwa dzogara mumba dzinogara mumba mbwa idzo dzidzi saka mukeni majini utsvina hwacho guys wembwa makushe embwa kwoti makushe evhudzi ravo rinenge richiunduka riya kuzoti makushe embwa anoona mudzimba imomo dzimba imomo to unblock me I made a mistake Honey Smith Lee tell Lee who's Lee Lee ndiani Honey Smith Lee ndiani handizoti Lee wokureva ndeupi anomaona dzazarurana sei dzazarurana nokuti uko kusaidiko hakuna mota dzakapaka anyway pati junction apaka mota mona like ndo UK iyoyi hakuna imwe Queen Clay mbwa dzinogara mba unozviziva wani unozviziva dzinogara mba wakambona mbwa dzinogara panze iwe kuno dzinofane chando hadzigari panze dzinofane chando because chero kennel chai dzinenge dzisina dzinogara mumba saka dzinenge dzichivata navo mumba imomo hameno kuti dzinozofamba sei but dzinenge dzichivata mumba imomo yesiseni zviri seise animaona iyoyi ndo UK iyoyi ndokanje kacho ke UK yayo haichashamisiri like kudhara ani muri kuona haichashamisiri like kudhara chokwadi ngatingotiudzana ipapo ayangovewo UK yangove nyika haichashamisiri like kudhara paya pekuti taitodongorera da kuona kuti kwakaita sei zvakato let's see haichashamisiri ingori nyika iyoyi yamuri kutoona iyoyi ndo UK yacho iyoyi ndo UK tofamba mukati medzimba so vanhu vakatibata mudzimba dzavo vakatibata mudzimba dzavo yangove nyika yekuti vanhu vanongogara havo vatsvaga mari otherwise angogara tsvaga mari chaiko chaiko asi otherwise chokwadi chaiko chaiko hanzi Linda Brooks handitombozi Linda ari paFacebook Linda Brooks ari paFacebook I don't know ndakaguma kutaura naye kudhara ndagumamona kudhara I don't know handitombozivi and last spoke to ye kudhara ndakaguma kudhara handisitombozati akadzoka paFacebook ini Linda nditauri naye paFacebook kana shora nenanoya kuWhatsApp saka I don't know nditombozivi kuti mazuva ano amona dzadzimaona zvaitika apa kuti wane blue yaslower down kuti aningirire apinde hai vacheba Tiani how are you vanoda mafiriji akaraswa pazvai anoda mafiriji akaraswa aripo panze unongoya unonga wosumudza woenda naye kana uchida unongoya woisumudza woenda naye kana uchida
nongwe saka imomo mudzimba dzamuri kuona idzo guys muzere vanenge vane mari dzavo mamiliyoni imomo iwe usinawo mari panext door apo pake ipapa unenge uripo panext door pachitevera panenge padoriwo kana nemuindia unoona panext apa pane mugana kana mumheno zvichinda zvakadaro saka munongosangana mese imomo unoona ndo papa pamunozonzwa chinzi UK ndimainzanisa inoinzanisa vanhu munogara mese imomo miliyoni yani imomo manekati pake make muchiapartment muchikona chake imomo iwo uri muchikona chako munext door zvichitoenda zvakadaro achitodriva kamota kake kebhulu kadikidika kwaito yako kusisina mavhisa edu. I don't know about mavhisa kuti vanozobvisa mavhisa here. I don't know hangu zvemavhisa izvi tochabvisa ipa tochaita sei menu, but as it is zvezvayarika UK anything is possible. Haisisiri UK yaya yaita yaibvundudza kuti hana yenzi kanzi UK hakuna haisisiri angori nyika yekuti ine maopportunities chete hayo akawanda zvikuru sei kuvana vechidiki vari kukura hava nemikana yavo yakawanda uno kuti vakazogona kugara muna vakurira muno vane zvakawanda vane mikana yakawanda but no havana pride baba Jose havana pride havana unongosotomboziva kuti munhu ane mari yake unongosotomboziva kuti munhu ane mari yake svino unongosotombozvizivi because hakuna nokutarisa nanongobuda mumba make machinda kwanoenda odzoka oenda kwanoenda obuda ndo chigemu chacho saka for you kuti uzive kuti ane mari hana haufoka zviziva ndoona but vanenge vari mukati mumo zvoizvo zvekuda kuti mari ndezvekwedu kuafrika zvekusimba zvekutadza otherwise hapana. Hello. Otherwise, hapana. Otherwise, hapana. It's okay. I don't know. When I see a chance, I don't know. Sakandio, yes, I've been really say do you came mother room mama wemu saka kana kwa UK musatombofusira muchivhundusigwa muchita kunge nyika ino inoshamsira stereki mazvinzwa musatombovhundusigwa muchita kunge nyika inoshamsira stereki yantika hapana in terms of zvinhu zvakawanda stereki it's just that kuti economy yacho iri stable zvayo zvikuru sei kuvana hani mukona but zvimwe zvese kuafrica kobho zvekuti mukuwa I repeat kuafrica kobho zvekuti kuafrica kokoko ndikarenda kuudzai muzive kuafrica bho zvekuti right guys ndakukata ndakugara padhuze nekubasa kana ndafamba kuenda basa ndafamba zvangu anomaona saka ndozokubata time tachaisa manheru na8 ndoita nemilife na8 manheru tichienda andika simangwana mudza vamwe tinenge tine malife edu tine nyaya dzakawanda dziri kuseri dzinoda kuti dzigosotaugwa mangwana anoda bhutsi idzi ibhutsi svino anomutona bhutsi svino anomutona inenge yakatoraswa mufuti ibhutsi svino yakatoraswa baba Jose zvakasara tinyepera kunyeperana vanhu kudi chokwadi ini ndiri timu Africa ndinotoudza Africa chokwadi vayazoziva zviri paground haiwawo guys ndokubatai time na8 o'clock todzokera sekumba kupedza na8 usiku 8 to 8 ndokubatai handitika